Inzwa yana baba. Na uye ya tsoka futi. Ya ndaka mbuta ora papa. Mukadzi kana urinaye mukati memba. Makarara mukati memba. Ana kodzere yekukubata kubva paura pazvichienda kumusoro. Kubata nzeve, kubata mino. Musoro achipurusira kumeso kwakoku. Achibata musoro. Iko kumasowe chako chinzi mukadzi ana kodzere kuti tenderera kumasowe ana kodzere kuti yeresa mukadzi kuyereswa kubatwa nyama yako nemuningirikini nemupostori hapana kutombokubata musoro asi kana makudzimba vari kukubata musoro achikupurusirai ndevhidhiyo dzidzakayera vachidzidhonza idzi kududza kuti muri kutapudzwa umwari ndosaka tichifumuka tisina chiremerera pane vanhu Nokuti hatina tsika yaMwari yatinokurarama nemadzimai edu. Musabatiwe kubva pauru apa kusvika kumusoro uku. Rambidzai vakadzi kubata kubva pauru kumusoro. Musoro uyu unotaura Mwari baba. Mukadzi haana chake chaanogona kubata kubva kumusoro kwesoku. Mukuzviona izvozvo. Haisiriyo, haisi property yake kubva kumusoro uku. NdiMwari baba uyu. Ngaazive kukuperera. Vanhu vevakadzi ava havafanira kuparidza mukati mesangano. Ndosaka muchiona uchiti chinonzi sangano ndibaba. Saka Abrahama akanzi musoro wechinamato. Baba ndiani dzidzisa mhuri yake. Chinonzi mhuri vana. Mukadzi haasi mhuri. Vana vaanotibereka ndo vanhu. Patinonzi tiroona neropa zviri kutaura vana vangu inini vandinobereka nemukadzi. Mukadzi anondiberekera vana chete. Ingozi iye yandii ndakagara nayo. Mukuzviona izvozvo. Nokuti ukamupa mari akatenga chipunu. Chipunu ichocho chaatenga nemari yake akafani ngauti ndichakani mukangozi. Manje kuti munhu iyeye. Saka takagara nengozi maagents aSatana saka hatisi kuti ngativabate zvedu rafu ngativapei vachidya asi ngativachenjere nokuti ndimi yavo zhinji ndiye kumadokero havana chakanaka chamwari chavanogona kuita basa ndiri kurwira pfuma kuvengana nehama kurwisanisa kuparadza dzimba kutadza vanhu kunamata ndozvavari vanhu vava vanhu vava maagents aSatana chai chaiwo vanhu vava maagents aSatana Vakatumwa vari kudivire kumadokero ndosaka muchiona pamaswe vachigara kumadokero kazhinji kacho nokuti ndiko kwavanobva kunobva simba ravo saka munofanira kuti muchenjere kana ngo ukaita pfuma yakawanda strikto unopedzwa nevakadzi wakaona ukawirana nemukadzi izvinhu zvako zvese zvinoti bobobobobo nyangwe wangu aine mabhizinesi anowira pasi nyangwe wangu achinamata ukatanga nevakadzi ukapoma ngirozi dzotisa Mukuona izvozvo mudzosi amunzwanzi kana uine mukadzi mumba nyangwe akaenda akaterera kupera kumwedza paipa hafani kuisira sauti unereruka ndosaka muchiona nyangwe kumasowe padzinonzi ana baba huyai kumazuva matatu amubvunzodzokera kumba munee muchinzi musasangana nevakadzi vanhu ivava vakaipa vakanaka zvavo ndosaka muchiona nyangwe tiri mukati memba usiku paipa tarara tinotonzi hatipfeke magemenzi takada tofa kutanga tageza kugeza uyanga wawa honenge watipa. Saka wakadzi ava vachenjerere maagents aSatana. Hapana chakanaka chinovakwa nevakadzi.